Guys, nag-share na. So, yeah. But by then, was like, hey, my then, I'm trying to. Msoro wako wasikumbwa varaidza, so I decided kutuno kunorukwa zvangu. And then munonzi tinogara kuchitumbisa guys masaloni dai. Tatoenda hedu saloni naithen. Ithen anenge achitamba achida kurongonura zvinhu zvevanhu musaloni mavo, ndikati nai mwari wangu. Zvachasiyata donedzerwa zvinhu zvemanews evanhu. Apa manje aona kamera akutosekerera zvake kuti mama mandiona ndabatwa. Yeah, saka apa tatanga tomirira. Mom says no one will look at what pets even if no one will finish a finish. Saga and I told her I'm with an uncle video and I got to go right away. That only round the time down to one. Continue the roof. Ah, Saga woman, do not have to check up with the Nango Manja Panadago. Nanganda could come and do it. To Ramban, did she continue a decision? A group quake and a good. Was it with the digger no words? Ah, Saga natural test a test and manage to put it. Kudziri noita here kana kuti harite. Ndopandi kudai so nitasa kudai ndiona Ethan akatorara pasi. Ndopanda peri apa maitonora zvisingaiti. Apa anga sina trousers. Ndanga ndatomutakurira ka short course kunzi panze paipisa. And then asazoti mukatumu moto na this was my first time when I was saloon e. Handopanda akatombotanga kurukwa paipa. Apa mai vai achibva kuzofonerwa kuzonzi customer yenye yanga mbuda kufonerana nayo yakuya. Ndivana dzokera kumana rukwa online. Then I very direct tweet. Ndakudzokera to saloon kuya. Nika one line nikaunga kana ndari kwakaika kuti ndinopera. Apa ndotofamba zvangu ndakutozviendera. Ana vandashika ku saloon kuya momuzi vai vanga nekuti zvavanga vachimboita. Apana ndatorova kuchina ndichoti regai ndinopedzesa kurukwa. Ha zvakaoma mwari. Ndopa ndatongodai ndatombozuma zuma pamiri apa ndakuradzeka. Ka one line kaika kana ndakarukwa nezuro kaika kana nda. Zvakaoma. Ah, saka ndava ndadai iteni zvake anga kudombonita nitsakida mukaka. Ndikati inini mwana anondisveta kusvika ndapera chete. Saka mazoenda kutogana ndatofamba nekachikubu kedrink. Ndotombomupa drink kuti nini wachina nditombozorora because ii ndingapere nekuyamwiwa mwari. Zvakaoma kana. Ah, kuita mai. But kunonakidza kuita mai. Kamunhu kangu akachifara zvako. Ende iteni kana azoona kuti vamwe anofara apa angatoona mwana wamai vaivi vanoruka vaivhe takatomirira mai vaivhe kuti vapedze zvavanga vachimboita futi vanga takasvika kutaura neclient yavanga vanhu vaivi vachiruka futi ya tinogara kuchitungisa so please saloon iyo ka please don't mind it tinogara kuchitungisa apa takatomirira zvino vavanga kutoti tichigara pachiya ndichikurukai manje ndakutomira naiteni wanguka kuti ndichiruka. Tatombo sticker, tatombo kama kiss. 1, 2, 3 kisses for my son. Ah, mwana nino granchi mkisa zangu kushikati ya. Apa tinoto chakura shitoika kumasaloon. Kito chitisa yosu kurukone mwana iwondo ombe chaye chaye. Ah, tukutombo tamba. Dao mawara za budi uti nipansi kwa isa pasi. Njia suru kwa saka nakanaka. Apa naga mila mewe. But yeah, nyayashina iwombe. Nyayacho iwombe. Saba ite nanga tumbuturo na wangu amai wano wanashanda iba papa futi tumbu sara pepe mkuna ndatumbu famba nendima ndatumbu shuka palevo hiru tuti tatuturo watu malenz gumbirai. So guys ndukena ni bonnet kuma shops ha ndukena ni bonnet kuma shops because ina net. Mwana msoro wangu ofisi wapera manje saka nasi ndo day 3 days nichirukwa msoro day 3 nakunopedzeswa manje ha then izobva zvapera finally but vudza zvino rota kurwadza tidiki kana but munoshanirwa kurakanyarara zvake risumonyetsa rwadza enda bama yetu kwanza baba ipe apa manje ndasvika mumuzi vaive vabuda vasina vanga satombosvika kusaloon kwachona. I don't fungi nya tonga sama clients here saka unga satwa sombo weird then onda fonera ah na natonzo ndatombogara kutombogara ndakamira kuti vauye ah zvakaoma apa ini ndatonita zvangu ndanga ndatosviba zvangu moyo nenye kurukwe ndose apa nhasi ndatogara kuti dai ndatipa 10 hamusa zvokufamba izvo zvokubuda mukiti mangu handizvifarire now ndazopera kurukwa manje kunai kunaka my way. So then apa ndazotenga ngu madaipers angu anda kutodzokera kumba natenga madaipers aipeni magama hagis. Takutoenda idukumba.
namurume wangu ndandatomuyemera ndikati baba mwana wemumbonditambira ndakaremerwa ndakaremerwa nemadhaipa ndakatovayemera zvakabva vakutosvika kutoti vodeiwo bhebhi ndozvizvakutoto vakaremerwa nazvo here zavatoshamisikawo ya saka ndisizvozvo guys tatombonangidzwa ya musoro wazopera manji takutoenda idi kumba. Thank you so much for watching. Bye.